aripo here ko Kelvin. Alright, chakumbira kuti Gerald utsanangure muchidimbu chakaita kuti unge uchimhangarira vanhu wakagara apo asi wokwidza izwi kuti tinzwe. Mr. Mdonzi Gerald Kwakuwana ndiri mwana wa Kenan Kwakuwana anove muridzi wenhaka yakanyorwa padoketa. Tichaona mukoma ndiye first kunomuka medu anove akadalava ingonanga pane dambudziko dambudziko kuti takagova stand tagovera vaning'ina stand vana vemuning'ina vobva vakunovaka muyadi mumayadi takagovera saka magovera takaita stand atina kuti ashona ndinavo. Okay, vana vemuning'ina wenyu. Yes. Muning'ina wenyu anonzana Silent Kwakuwana ari akashaya akashayika rini? musi wa6 January 2021. Vana vacho vari munomere vapi? Vakomana saka tiri kuti vari kubvuta nhaka dzamakagova. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Hasa mda utobudenda una mambega kwa chilodwa kumoto. Ko Christmas yasvika ikaya sikana gore rese tiri pano todyira futi Christmas pano. Ingazvanyasikana. Ini ndanga tokukone muning'ina wangu. Zvinondashayika nawo kusira pamba. Munomboziva kuti nharaunda yedu imbavha. Mbavha dzarura. Isu pano takatodaidza magati eZC Security. Ndiwari kutosara akatichengetera musha wedu panapa. Sure, zvekutoti kana uchitoda izvozvizvi kuti usare wakachengetera pamba pako unotovafonera izvozvizvi pa 0773 919 073 vanouya. Zvinoisi zvakutodaka imimi mbinga isana mai mutingazoiwa nepimari yekuvabhadhara. ZC Security izvozvizvi ine maspecial offer efestive season yatiri. Alright. Zvekutoti kuti wabata izvozvizvi aiwa mitengo yawo yakanakisa kani yakanakisa. Saka rega ndibva ndatongonofona izvezvi ndinodyawo Christmas nehama. Babate kani mai munhu. Alright. Amapesha uchiri pano? Ndichiri pano tandadona. Nditera negitara here naibapesha. Unoziva pamba parapa tikusiya paine ZC Security. Kana uchisiya pano paine ZC Security unoenda kunhu kwako kwese uchifara ukasununguza pamba para right. Wapowa saru upwere na gadi. Hapana kana problem boss vanonakidza this Christmas. Alright. Saka ndinega ndibva ndatonofonawo izvezvi. Dai matokasika kuenda boss tokudaidzirai gadhi akakusecha yawe. Nei baba peshi. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Magovera takaita ndobepera ndakabata. It's okay. Saka zvauri kutaura ndo zvanoda kutaurwa naKelvin. Alright. Muri 13. Vamwe vari ndikuona muri 2 chete. Alright, it's okay. Chada kunzwa Brandon. Tipo ruzo rwako maererano nemhosva yambi kupomerwa. Mhosva yambi kupomerwa iyi mhosva chaihandina nekuti ndizosara ndivaka pamusha apa nerimwe paumwirimi kuzosara vozofa vanhu vese vangake vakavaini kuvhima kwavo baba vangu stable vane 28 years before vakavadigarapa ipapo. Saka uri kuti stand iyi yanga iri yababa wako ivo ndio vakakusiyirai? Ndopakatuka takasiyiwa segu. Alright. Baba wenyu anza? Silent. Ko chadiwa
Zvinoti baba vakafanira. Baba vakashayika rini? 2021 so 8. Ndo pamaigara nababa wenyu ipapo? Vasaigara tichirima, havanga varipo taitorima pauka ipapo, asi vanga vasingatauri kuti muna kwakurima pasi papo. Makaberekerwa ipapo? Benedict ndio tipo ruzo rwako maererano nemhosva yamupomero. Ini mhosva yamupomero ndakashamisika sekuti ndakarohwa 95 ndikashaya kwako 95 ataiwa chishaya ndobva ndakatanga wakarohwa nani? ndasaine pakwana anaaku vakazouya kuma99 vachitotera stafu baba vasisipo aonepedzisira vamasipa vatoenda vakuziva kubasa vakudzoka ndakasara chipo tikachengeta mababa nemunhu wangu nabakuru vanodzisungu pakwana saka ava vakazotera vakasvika vabva vatanga kuvaka paoma vakatanga kuvaka isusu taka tisina mari zvitaigara muneha sekakainge yacho ndo baba mukuru vatanga kuvaka imwe imba yavaya vakatopasa vakatanga kuvaka ndo baba vaka iyoyo ndo vazovaka iyo ava bamukuru vauya 99 vakasvovaka pakapedzibadzani havana vakataura kuti hatigove mhaka kana kuti vakangozvivakira kubvanyarara bamukuru smith ndo vazonditi vazoye kumumongo vakati silent. Alright, zvakanaka naitai rakatikumbire mambo vatibatsire kuti tofamba sei. Mukuru waratokumbira mutibatsire kuti tofamba sei. Right, wakomana baba wenyu waidzani? Kenan. Matangani wana 13. Vese they are surviving. 2 ndo vakashaya. Vakomana vangani varipo? Vakomana vangani? 12 vakomana. Vapenyu? Vanakashaya. Saka tiri kuti tine 11 vakomana. Nevasikana vangani? 3. Vanobva vapfuura 13. Saka mamuna mai vamwe chete mese. Isi imwe yokutanga isusu. Saka takazopera dzimwe dzimba. Imuri vairi. Mira. Ndoda kuti mupindure zvandinobvunza chete, musataure zvimwe. Handitika. Imba yekutanga ine vana vangani? 3. Jani nani? Tichaona. Gerald na Smith. Right. Ndo imba yekutanga iyi. Right, weimwe. Inani? Silent R1. Okay. Ndo imba yamainini wechibudzima wechipiri. Right. Imwe yacho. Imba yechitatu. Amai wechitatu. Vanga wana madzimai mangani baba? Kenan. Vanga wakawandisa. Zvekuita vangani? Alright. Tingati vangani? Wamunoziva wana mai wenyu? Eight madzimai. Kenan angane 8 madzimai. Right. Imu mataura kuti makagowa musha. Handitika? Makange muripo mese muri 13. Takashedza vana vese asi vamwe vana vasina kuuya vakatora marepresentative zavo. Ava mai ava tikatova ndo vamwe varepresentative. Zvakaitwa rini izvi? Swa 28/11/2023. 2023. Chii chakaita kuti zviitwe mu2023? Kenan akashaya rini? Akashaya mswa mwachona Kenan akashaya rini? akashaya 95. Chazotsika kuti muri ungane 2023 ikitanga kuchigova nhaka ichi pekugara papa nani on the ground iwe nani pamusha idunduru ane 2 acres mazvo ndobatigere pamusha dzese dziri pakutsira ndodzine vamwe zvamufane klasi yese togara tese hapana mugara mamuchigara pamusha pabereka ese ndizvo here muri kwandikini mamuchigara mese pamusha pake nani
uyo ariti kwete umwe ariti right ekupedzisira muri kwaka kufa kuwana mamuchigara pamwe chete here pamusha wa Kenan tiri paKenan asi umwe nomwe ane pake nomwe ane kwese tese tiri pechi vamwe vana vanga vari vadungu vari mumadzimai avo kondiriudzwa kuti pane pamwe pakafenzwa pagowanwa patogowanwa here kati saka pakafenzwa sei imi muritaura kuti mese imi mune chekuita nekumusha kuti vamwe vari kunana UK havasina basa nekumusha vakagova ndanani kuti vaini takagova tiri 4 5 ineva ndiri kutaura kuno zvandinoda kubvunza ini ndo zvamunotaura chete handiti akati ndapagoyo ndiani iwe ndiwe mukuru pane vamwe vese vamwe vakabvumira nazvo vatumira marepresentatives okay ndomawirana kuwa kwamakaita alright ndizvere muri makawirirana zvamakagova nauidare inoda kuti tiende kumusha kwani pakuwana achitika tonoona zviri paground tichitaurira nhaka yaKenan munda waKenan wakadai tiri vana vakadai uyo anogara pakati uyo anogara pakati handiti ndanzwa uyu mukomana zita kuti ndiani zviya ani Brandon anditaurira inini achiti hanzi takabvira kare tichirima muminda iyi baba wedu wari wapenyu mira Brandon ari kuti akanga achirima nababa wake wari wapenyu kubva kare airima panzvimbo isiri yavo here isiri yababa wake here yange iri yaKenan yemhuri general okay alright zvakanaka Brandon une makore mangani 28 years old ko mfana anzani tadiwa 13 years 18 nzvimbo dzamuri kurima dziwe ndikikini wati ndiani sina mfana Brandon nzvimbo dzamuri kurima idzi makabvira kare muchingodzirima batizvarwa takatinokura tisakura pale pakakomberedzwa nehiti sapangori saidi Kenan akashaya rini 95 vanga vazvarwa here vanga vasati vazvarwa iwe wakasvikowana tezvarwa vari pere pawakarorwa inini ndakarorwa tezvarwa chakufusha ndakarorwa 95 asanga achakufusha asi panapa zviri kuratidza kunge silent ndiye anga achigara pamusha ndiye anga ari pamusha alright nyaya inoda kuti inovhenekwa tiri pamusha ichititaurira zviri paground ichititaurira zvinhu zvakamira zvakadai Kenan muri dzemusha munda wake wakadai handiti muri yese muripo ichititaura zvamunotaura saka zvatinoita ndezvekuti munosumudza dare rive kumusha iko mese muripo dare rere rinosumudzwa nembudzi imwe chete mbudzi yedare inoita $60 mumhangariro anobhadhara $30 mumhangarirwo anobhadhara $30 mapanzwisisa ka